Onyengo na leva. Shande pinsanga. Ambuya gorra pe. Shande pinsanga. Kwa gorra pe akatongwa akajaji. Ndichi kaza na badara. Akaruramba kubadara. Ndiye mungu. Ndiye munyenga ambuya. Ndiye ndio mlifonera utazo uda apiwa please DJ. Sisi tutauje msemo. Wakafanya nini? Anza apiwa please DJ. Ya maka ndipa October last year. Ndio August. Last year. Say the room was appeal in the time frame. Awapili order. Unopila within the specified time. Unopila appeal. Lozitaka. Chechipiri. Auzo appeal ba. Kana judgment yakaphiwa. Ma dates ezvakazokuita alapse. Kana wakazibhadhara mombe by January, iwo wakuda kuapira in July. Asi date yakuti ndofuna kubhadhara mombe by January. You are in default. Nguruzwa baba. Izvi zvizvo takutonga nenyaya yechi. Takuti kuruwa funenge fuche content. Kuti dare rakakutaura kuti zvakati ausikuda. Saka takunokuruwa necontent. Kupusa kwakaita manje. Ndipo kuti pane zvawakazi ubhadhara. Wakatomubhadhara. Kubhadhara kwakaita kunorevei. That's an admission of guilt. Then wautanga kuti wabhadhara admission of guilt. Waakuti iwe manje ndada kuti apiwa. Aiwa. Badara zvitakatobhadhara then apiwa against that decision. That's the end. One out of 5. 5 nasara badara. 5. Nembuzi 3 nemajoko. Ne mari expenses 300. So, is there ever? Munokwanisa kamuru tofungwa makangwara nekuti asiye. Because pamunoenda iko that decision will uphold. Then waita uphold, uchaona kuti waste time mari yemombe mbiri. Uchawaste mari yemombe mbiri kana nhatu. Pamusoro changa. Nechimwe chaunoita sei? Chaunoziva. Are you appealing against this? Radikubatsira. You are against chi? Decision here yekuti kubhadhara mombe 5. Kana kuti kuramba. Uchaona kuramba mukadzoka. Right, changa mere uri kuapira against chii? Inini ndiri kuapira against kuti pandakatongwa ini hapana umbowo. Pakauya uchitaura kuti inini ndindara. Panapa pane nyaya yabva kutongwa panapa. Ndaona patori nemukadzi. Akatotaura kuti shuwa ndine mwana neuyu ari apa yakamira. Never mind. Izvozvo zvega izvo. Pakati pevanhu vari apa vari kunditi ndakarara nemukadzi. Hapana wandakarara naye baba. Pakati pevanhu ava mukadzi ndiye aifanira kuuya kutaura paground. Ndinofunga izvozvo ndakazvitaura. Asi handina kukwanisa kudii kudayirwa. Ndairamba ndichinzi iwe hauna here. Ndakaramba kanokwana katatu. Handimaona. Ndakaramba kanokwana katatu. Saka video yako. Aiplay. Unoiplay iripo. Isusu zvatuda. Very simple. You are allowed to appeal. Hakuna. Enda unaita sei? Unolonje chi appeal yako. As soon as the process of launch appeal yako, kwatira unachototanga waita. Tanga badala zitakatobhadhara kuto then appeal against that decision. The court yoyo quotient appeal ndio ichakutaura kuti badala kana kusabhadhara. Kama dzorerwa zvinhu zvako zvokaita sei? Dare ruzvida zvinhu. Wezu takati takakupa up to January. Kuti ungopedza kubhadhara. Saka January wakapfura, saka already you are in contempt. Isu takutokuruwa futi necontempt. Wakapinda kumbi. Kuda kutokuruwa. Ndaida Wakapinda padare rinenge. Saka isusu wa judgment yangu boss awa yawana inini handina. Problem yani. It's okay. And it's what? Our appeal against that decision in court. Oda wao yacho wao yao unaenda request. You do the judgment. Upi wachi judgment. Asa wao yao utawasa toa badara. Sisi tukuti badara. Nasi 10. Yani 26.
semunhu akuratidza kuti anozvitemba musi wa10 by musi wa10 unofanira kunga wabhadhara mombe 2 kana usina kubhadhara tochitangisa futi asi mupei decision yake mupei judgment musamunyemeba mupei judgment yake aende kuita asi ndokuti by musi wa10 unofanira kunga wabhadhara mbiri kana usina kubhadhara tozonana futi because you haven't appealed against that decision, so it means that decision is binding. You are only telling us of your intention to appeal. So we don't deal with my intentions to appeal, and we don't do appeals here. My appeals are not somewhere else. It's why we are concerned with the judgment here to someone. It is binding right now. We have to know that. What appeal? I'm sorry, idofu grade 2 nozi Timothy Nyamaki idofu grade 2 chairi mukazoti idofu ndiro dofu iyi nyaya rutauro tanzi pane nyaya yautongo apa mukadzi adairo tanzi nemwana nemukadzi apa unati mukadzi wacho bhipi akafa anofa mbuya pandakati ndauye pana pangafa apa munhu acho waruti hanzi nyaya yautongo apa izwa my friend zvinoda kuti kubatsire kuti uzive kana ufunga kuti wakangwara. You are now trying to use the fact kuti mukadzi uyu akafa but ndikatitaure manje the judgment that was made mukadzi uyu ari alive ndiyo iri binding. Ndosati kubatsira kuti kana paine ari kunyepera ari kutofurwa ndiye abhautongwa pamutasa mutasa iye abhautongwa po ari kufurana naye bhozi mukadzi akaurana mutasa nomuziva here unomuziva mukadzi atongwa pana mutasa ndiitete angati ndimurora nditi ndimaiguru wamaiguru disiso akaura naye baba wacho arakagarapo handiti zacho wabva uripota nyaya yatongwa pa nditezvaredo yarapo autogumbuka ndiyo nyaya izvo zvakauti ukazada kutora mwana ungositi uda kutora mwana here makanzwa nani wanodairira kuti mwana sataure zvimwe zvandisina unoda kubata buzutononga takapusa kuti bambo mukadzi wakarara naye akafa. The decision that we made was based on zvaakatitaurira confession ari mupenyu yekuti zveshuwa akarara naye saka that woman is now dead. Saka iwe unofunga kuti wakangwara ukafunga kuti kana kusvika kukotu kati munhu nduzi ndakarara naye akafa ichabva yazi usabhadhara. My friend, don't waste your resources. Court will only do a decision which so it's up to you. Mupei chi kana kuti hana kupiwa chi judgment. Mupei futi. Mupei. Right. And then monitor muswa 10. Abandon rega kuti hana kubhadhara. Not abandon. Ndifonere muswa 10. Right. And sa tizimsa teno chitenda kuti isu tino toshandira